Thank you so much. Regai purembere bishumira evangeli. Regai purembere bishumira evangeli. Mwari ndi mwari wakanaka. 2 Kings chapter 13. 2 Kings chapter 13 from verse 15. At 2 Kings chapter 13 from verse 20. Then Elisha died, and they buried him. And the raiding bands of Moab invaded the land in the spring of the year. So it was, when they were burying a man, that suddenly they spied a band of raiders, and they put the man into the tomb of Elisha. And when the man was let down, he touched the bones of Elisha, and he revived and stood on his feet. When the man was let down. When the man was let down. Miracle yake inechekuita nepanzi when the man was let down. Vanga vachienda kunoita burial, proper burial ine respect vanoitisa zvakanaka. But miracle yemurume uyu haidi zvinhu zviri proper zvakarongeka, inoda kurasiswa. When the man was let down, he touched the bones of Elisha. Hakuna munhu anovigwa muguva remumwe munhu. Kuvigwa kwemurume uyu hakusi kuvigwa iera nekuda kwekuti vaona hondo ichiuya zvanodokubva vakanda munhu mune rimwe guva ranga rakashama, which means rake murume uyu raracherwa riripo. But pavakaona maenemies achiuya, they were close to the grave. Vanga vari close neguva rine munana wemunhu uyu. Saka kunoti pane a timing iripo spiritually yekuti dai murume uyu vakaona hondo dzichiuya vakasvikomisa muguva rake aivigwa. Miracle yake ine chekuita neguva remumwe. The grave kana kuti guva raElisha was the reason yekuti murume uyu paakakandwa amuke back to life. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Hondo yauya kuzouraya kuzoparadza. But on this text hondo yakauya kuzomutsa changa chakatofa kudhara. Kureva kuti munana wamurume uyu une chekuita nehondo iri kuuya. Iyo hondo isina kunaka. But murume ndiye munhu wekuti akapiwa maiki achida kupa testimony muchechi. Anoti ndinotenda Mwari nokuti ndakamuka pakauya hondo. Vamwe vachiti hondo ikauya ishe kuti chengetedze. Uyu miracle yake ine chekuita nehondo. Hondo ndiro dambudziko. Dambudziko parakauya, he was let down. But in the process of letting down, he touched the bones of Elisha and he came back to life. Mumwe munana wauri kudai wewe unotangira pane zvausiri kuda zvekuti wa let down. Munamato wako uri wokuti dai vanhu vandinzwa vandirangarira vandibatsira, kana Mwari vakunda vachida kukubatsira neimwe nzira vanoshanda nehondo. Ende kana hondo yauya poitika let down, let down yauya poitika back to life. Kune zvinosimuka nokuti zvinhu hazvina kumira mushe, zvisingagoni kusumuka when things are okay. Vanoita maths vanoti minus na minus anotipa plus. Kubviswa nekubviswa zvovapo zvoreva kuti kune dzimwe nyaya mulife dzavakatarisira kuti dai Mwari andinzwa maitiro azviri kuita izvi. Sometimes the process haisiriyo yauri kuda, chauri kuda ianswer. So there are times yekuti Romans 8:28, all things work out together for good. All things, kurati zvese zvinoshandirana, zvese zvinongoreva negative or positive. But answer iri kudiwa the good. Ukaenda kubhora kana timu ikanzi haisi kugona, inogona kuita kuwina isingagone. Chikonzero chekuti even vakasagowesa, but my enemies avo akazvigowesa, munowina musina kugowesa. I'm sure yana kunoti kuchunira. Hakuna training yebhora inoitwa kunzi don't worry vachachunira vega. Iyo imiracle. Avapractice kuti my enemies anozvigowesa, vanopractice kugowesa. Asi ndakaona vamwe vakapiwa trophy vasina kugowesa nokuti enemy yakazvigowesa. Saka iyoyo haitreneke but iresult itori possible. Handizvo zvingatarisira vanhu kuti kana tikatamba chero matambiro ataita vanozvigowesa wega. No. They practice and make sure vanotenda mastrikers to score. Vandakaona timu yakapiwa trophy isina kugowesa nokuti vavari kutamba navo ndo vazvigowesa. Hazvipracticwe but zviriko. Kune zvimwe zvinhu zvavasingatarisira kuti zvingaitika mulife zviripo.
Shokuti usina hama kudaro unogona kutosimuka. Very possible. Shokuti usina vanhu vanokufarira kana vanga kujege kana vanga kudyira tsitsi. It's very possible. Kuda kuti mukuatakwa kwako Mwari vanogona kugovera dzimwe nyasha dzekuti usimuka neataki. Mwari haapirirwi nemazano. Haana one formula. Saka achinzi zvoshamisa. Kuda kuti kuita kwake kune zvishamiso. Nokuti zvasina kubvira wafunga kana kupinda mwoyo mako anoita. Hapadzidziswe munhu kuti ukadai kana ukakundikana enemy yako ichaita kuti zviite no. Kuzvigohwesa kuchinira itori miracle yekuti munopiwa trophy musina kusikowa. But score yaskoyewa inopiwa credit to you. So pano pane murume akafa. Ndokubva vatakurwa nehama yako enda kundovigwa. Zanzi vari kumakuva vakaona hondo iri kuuya yevaMoabhu. Ndokudecide kuti ngatitizei tinofa hondo iri kuuya. But vari kuenda kundoviga munhu. Ndokubva vakanda munhu muguva rakashama raElisha. Murume paakaguma mabhonzo aElisha, he came back to life. So chatriga kumuka kwemurume uyu akafa haisi prayer. Kuraswa, he was let down. Vakamukanda ndokubva andoguma mapfupa yaElisha. Handina kunzwawo kuti akavhura guva raElisha ndiani, but handiri kuunderstanda ndechekuti maybe tipodzokera kugeography mbichana kana kuscience inonzi erosion unoiziva kukurwa kwevhu. Maybe kwakanaya mvura, ivhu ranga rakaiswa paguva rikaerera, kukaita mhepo, zvikaendeswawo nemhepo kusvika guva rakashama. Hapana kuexplainwa kuti akachera guva raElisha ndiani, but pese pane munana wako pane zviri kutoitika already. Zvausina kutsvaga kana kuziva kuti zvinofamba sei. Nokuti guva raElisha munhu avigwe muguva rakashama. Kuti riqualify kutonzi guva munhu anoiswa imomo ofushirwa. Saka kana murume akakandwa muguva raElisha pasina kuexplainwa kuti ndani akachera, zvapachena kuti Mwari vachiziva kuti ndine munhu wandichada kusimudza, vakatanga kukonzera nature to work towards this goal. Kureva kuti Mwari vanokuda usati wati unamata, usati wauya kuzokandwa mumunana wako, things are already happening on your behalf. Zakeyo haasiri akadyara muti waakandokwira. Munhu aidyara muti uyu haana kuziva kuti ifevha yemwe mudhara. So kuna vanhu vari kudyara favor dzako somewhere. Zakeyo haana kuti atadza kuona Jesu ndokubva atsvaga mbeu yemuti ndokubva adyara ndokubva akura akakwira. Nyange vanhu vachikudzivisa, there is a tree somewhere. Your blessing is waiting for you somewhere. So murume uyu akangonzi handiti nomuviga. Ndokubva vaona hondo ichiuya. Vakaona hondo ichiuya ndokudecida kuti proper burial waichaita pachada kuti rest in peace isai maruva, hondo dziri kuuya tinesuwo tingatofa. Ndokubva vati regai tiite wekukanda, but havasi kumukanda muguva rake, vari kumukanda muguva raElisha. Ndokubva andoguma mabhonzo. Chiri kundityisa nekundinetsa ndechekuti Elisha wacho akatofawo aine mabhonzo anomutsa zvakafa, but anointing haina kumushandira, yakazoshandira vamwe. Elisha akakumbira a double portion of anointing kuna Elijah. Ndokubva atanga kunzwa kuti you've asked a hard thing. Wakumbira chinhu chakaoma. But akazomupa asi amuudza kuti wakumbira chinhu chakaoma. Statement yekuti wakumbira chakaoma ndoparira. Nokuti minana yawakumbira kuita yauri kutora kuna Elisha, kuna Elijah, imwe yacho inotoda kuti utange wafa kuti iitike. Do you know kuti kana uri mudiki unogona kukumbira zvinokukuvadza? Ende munhu ari machiwa anokunyima nokuti anokuda, kwete nokuti akakumaka. Zvimwe zvaunotonyimwa naMwari rudo. Mwari akakuda nezvinhu zvaunofanira kushaya, nokuti ukazviwana ndiwe unoshaya. Anozati life inokosha ndari zvauri kuchemera. Une zvinhu zvokuti ukawana izvezve iwe ndosisazowanika. John chapter 6. Jesu wakawanza chingwa nehove chakakonzera kuti hove dzipere chingwa chisare. Ndozvandiri kutsanangura izvi. Ane simba reincrease. Pachakanzi chakasara chikaita mabhasiketi 12 akasara chingwa. Hove dziripi? Dziri pachena kuti dzakapera. Ko Jesu haana power here kuti hove dzirambe dziripo dzine maleftover. He understands vanhu vainawo, especially the disciples. Akavatora kufishing. So they were in the process yekumekwa to become fishers of men. They were still in the process
vanga vasati vaqualifya. So kana munhu achiri kudzidza achiri muprocess asati amature, saka chinoita kuti hove dziregere kuita maleft over. Jesu ari kuda vadzidzi vake, saka hove dzisina kuzosara dzikawanda. Inyaya yerudo, nokuti dzikangowanda Peter achiri kutoziva mazita emabhaya nemusoro. Ko ndokubasa ka. Ndinoti pamwe pacho haudi dhimoni kuti uite musikanzwa. Even usina dhimoni unotoziva kuti kukecha kuita sei, unotaura sei, unotoziva ipa. Hapana kana mweya wechina. Dhimoni rakatoenda wasara neexperience. Unoziva kuti tifimbwe. Kuti ndine 5 todi. Unotoziva. Ini ndotoziva kuti. Iri bishop wada ndotoziva kuti hanzi wakadi unogara kuti wadi 5 tenda ira. Vanopera. Inoda haisi dhimoni imemory. Mind, the experience. So vadzidzi are 3/4 vanga vari mafishermen. Saka hove dzikawanda zvokusara mamwe mabasket. Ndinosuspecta Peter kuti anoona 2 days asiri kuministry. Anozati kune vanhu vane necha yekuti vakatambira vanoziva kubasa mari yapera. Unorwara. Unotoenda kwadhokta utopa dhokta mari yekuwedzera yekunyoresa kurwara. Usingarware. Why? Une weakness pabreakthrough. So hama iri kuenda kundovigwa yaita rumbo rakanaka kuti murufu rwake mune problem yakasimuka. Iyo kufa iri problem. Ndokubva vanhu vaenda kunoviga ndokuona hondo ichiuya. Ndokudecide kuti ngatimukandei kwete kuti ngatimuvigei. Iri mwenda kudziko rawina hama yangu ndiri kudiwa. Saka uri pauri apa. Ukanyatsomaka vamwe chakasumudza mulife kudadirwa chikavapa shungu vakaita zvinhu. Iwe chakakusiya uri pauri apa kudiwa nekugamuchirwa ukagara wakadaro. Bhuku raExodus zvinoreva kuti kubuda. But vanhu havana kubuda pachapter 1 kusvika pachapter 12 kuti vazobuda. Pesa apa vari munguva yekubuda hasi kubuda. Kuvanotadza sei nguva yakwana. Nguva ikakwana usina kukwana ubude. I can't explain. Bhuku raExodus rinotanga nekuoma moyo kwaFaro. Iyo iri nguva yekubuda anomerei moyo. Mwari vada kucreata a mindset yekuti vanhu vanzwisise kuti tadeliver. Because they were believing or behaving as workers, yet they were slaves. Vakasvika palevel rekuda magood working conditions vasiri maworkers. Nonga usingashandi kuIjipti vaishandiswa, but vaida kushandiswa musha. That mind yekubuda munhamo yanga isisimo, vanga vane mind yekumaneja nhamo yacho. Saka Faro akaoma moyo, vanosvika pakuunderstanda kuti kuna hakusi kwedu. Landlord wako kusvika apo kushaudha nekuita rafu, ndoga uchaisa value pachinhu chinonzi stand. Izvezvi zvanotokubata musha. Ndo pane problem yako kubatwa musha. Uri mwana wepano, ndinoenda hangu kumusha, vamwe vako vanounganidza marara, vokupa uzondipa. Iwe uchiisa yako ipapo. Saka usiniya hwacho kana mari yako ichiiswa parent, hauri uri kuroja uri siniya mukuroja kwacho. Eka. Nafuti kuroja kwakaipa. Bandika ukaona kwaane title yekuti senior kwaipa. Haisi favor. Kuti maroja esa anopa mari iwewe, weisa yako kezenda. Uri kufirei. Nhamo yako yanika senior project. Sa usiniya hwacho uchikupei uchirerei mulife. Hapana. Vanhu vese vanototya iwewe pamba yomumwe munhu. Ini kutyika kwakadai hakuna dhimoni. I-attack inouya mulife, but ine kagood title. Kune vanhu vanokuataka palevel yekuti vanokudza zvaunoda kunzwa kuti urambe uri zvauri kusaimprove life. Yes. Pane zvakaitika ukandiri mawikisi apfuura. Ndazonzwa kuinbox kwangu ndakumurisa vanhu vasingazive. Vechikadza zvikanzi hai handsome. Ndaziva kuti ari kunyepa. Akara mari yandapiwa. Akaita handsome gore rino. Nobirikwa gore rino. From 1977. Ndozonzi hai handsome today. Uri kunyepa yo. Chiri handsome iwo umwe kwete munhu. Ukawira mutsepi yekuremekedzwa kudaro unofira mahara.
Munazarati, Nancy Radio today, maybe I'll give this line and the Torah radio. I thought about sort of success. David Taka Goriat. Bagat don't go away to Imba. We mean one of the people wait a Chakanaka, Kunakipa, but in Jera mind did Warukipa. Then a mother was on the David Tara Goriat. Sitara Saurum so we don't have our 10,000. We have our 1,000. Mazita Muruki side. No any problem. Big Lemon or Murupika. One woman are not in Indani Maridarika Ningi. Asuko was this side. The other was Zita on the Muruki pick up to side pop. Don't go put the Sitauraso. Ningani Maridarika Ningi. Akanoti zolo tu today. Ada to tians big able to decide when you are ito. Ana. So unya zonoti. Enemy matawa mazita kana msiri machua. You fight a battle that is useless. That is not worth fighting. Yes. Ukaya kwa ndilo katende unupari zaudarika ningi. You have become an enemy to me. Yes. Why? Well, ningi wa wataura udandite say na. Yeah. Wakaenda kuna Johani zikanzi wamaka babatiza uye. Ade wanu wakawaonda udarika imi mpanapa. Mungu nyinga wanu wachienda. Johani out of understanding. Akataiwa. Jamwari ndo zvinofana kusimudzirwa. Zve vanhu zvodzikisirwa. Why vanhu uya achikuremekedza vamwe vacho vasi kukuremekedza. Vari kukukuvadza. Vanokudzirei mazita evamwe vanhu kana vachida kurespekta zvauri kuita. You are very powerful kudarika ningi. That's a wrong message yaunofana kugamuchira muissue yesuccess. Nokuti haisi competition. Ningi anoimba Winkiti anorova darika Japress. Haisi nyaya kuti anorova kudarika uyu. Ndiwo ruda kuti provira kuti uri kusaidi chete. Yes. Boza havaimbe zvakafanana. Hallelujah. Saka hapana competition. Yeah. Ukakompea kuti kipa anobata bhora kudarika defender with defender. Hausi kukompea isaini yekuti une error. Yes. Uri kukompea singakompeki. Hallelujah. So vanhu vakaimbira kuti David auraya 10,000, Saul auraya 1,000. That's a bad song. Yeah. Kana makomboza song yekuremekedza mumwe wenyu musataure mazita evamwe vanhu. Yes. Why munocreate unnecessary battle? Yeah. Saka toona kuti Saul akatanga kudzingirira David. Yes. Yeti Saul aitodawo kuti Goliath afe. Saka zvakuita sekunge ari kurwadziwa kuti orei Goliath wedu. Aiwa inyaya yesong yakonzera fight. Yeah. Vanhu. Mamisenzi ari machuwa, they don't fight through Facebook. Because masapota yao kune anogona kuita battle pa Facebook. But iwo ne majority vandoswera chitandara vese. Vamwana munorwira my friends. Because vakamachuwa. Yeah. Uyu ari powerful anogona. Apa pana zviripo. Iwo vakasangana vari two vane mindset iri machuwa. Yes. Munofaitana zviri unnecessary. Iwo vachiwirirana. Yes. So pano pane murume afa ndokubva aenda kundovigwa. Guva rake nyenge racherwa watosvika kumakuva. Vakaona hondo vasati vasvika paguva remunhu. Ndokubva vamukanda muguva ranga riri pedyo. Hakusi kuvigwa 2 vanhu 2 musi uyu. Kuri kuvigwa 1. But pane rimwe guva rakashama remunhu akavigwa kare. RaElisha. Saka ndokubva vati rega timbokanda. Chirungu chati let down. Pavakamukanda akandoguma mabhombs waElisha. Ndokubva aita back to life. Kwete paakavigwa, paakakandwa, paakaitwa let down. Sometimes your miracle is in the letting down. Iripo. And the whole kuti dai ndarangarirwa. Gamba pantoda kuti umbokanganwika. Joseph akati kuna umwe musungwa kana mabuda mundirangarirewo. Munoudzawo mambo kuti ndiri munhu ndisina mhosva rangu rinoti for 2 years. Yes. The cupbearer forgot Joseph until mambo wazorota. Yeah. Why nokuti Joseph akarangarirwa mambo vasina kurota. Surely he can become free and useless. But akarangarirwa mambo varota, he become free and useful or powerful. Why nokuti uri kubuda kuinterpret a dream. Hausi kubuda kuti udzokere kumarai. So kumwe kurangarirwa itori problem ukasarangarirwa mu right time with the right people. Yes. Kudiwa kuri right but kudiwa nemunhu asiri ane zvinangwa zvisirizvo. Ndomatambudziko mazhinji atinawo. Yeah. Kudiwa kuri right but akuda ndiye ende zvikonzero zvaari kudira ndezve nokuti neanoda kukushandisa. Anotoda kukushandisa anototi I love you. Yeah.
And I want to use you. And I love you. Unozoona mu love macho kuti ndikuitiswa. Uyini mazano rwadza. Anene mazwa unogamuchira. Why? Nokuti enemy yako kazhinji chaiye is very powerful. Yakaweza kudestroy. Ayuye se enemy. Inotanga yauya se friend. Kuti mushare my secrets nekuziva how you do things. Akazova enemy. He became so great. Why? He knows everything. Yes. But how you are close to you, I don't understand my systems and how you do things. That one becomes a great enemy. Yes. So kune hondo iri kuuya ndobva mana ngatite munhu wokukanda titize paakakandwa akasvikowira muguva raElisha. God haisisiri burial, it let down, it dumping, but the miracle was in the dumping process. Come on. Nhamo yataita ndeyekuti tidati Mwari aite sekuda kwedu, iwo munamata uchiti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Ini ndine kuda kwangu kwandinoti Mwari aite. Pray over yati kana makunyengetera munoti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Kuda kwenyu, but ani zvaari kuda ndini, but ndakanzi kana wakuita prayer unoti kuda kwenyu, kuda kwenyu. Saka kuda kwaMwari manje kuri pane imwe level yekuti ukasazvinzwisisa you can fight your breakthrough nekuti une nzira dzaunoda kwete tunoda Mwari ane nzira dzaari kuda kuita. Zvokuti pamwe pacho dai nyaya yako yakanaka but akaifaita ndiwe. Nokuti kana ari Daniel, ndiri muposition yaDaniel, ndichikandwa mugomba reshumba, ndaideclare kuti I paralyze all the lions. Adzindidye ndinoti paralyzer. Yeti shumba idzi dzine basa kana wabuda umwe wachapindawo. So sometimes prayer life yako iri aligned kumind yako, haisi aligned to the will of God. Yes. By prayer munamato munyengeterwa hakusi kunyengetedza Mwari. Kunyengetera kuda kuti Mwari vataure newe understand the alignment of God concerning what you are praying for. I always give people this example. Urisaka kuvenga hakusunge kusvika wachikora murau. Why? Because vanosunga according to constitution, not according to anger. Yes. Kuti awandibhomba nawo ngatye ndiripo ndine nzara ndotovisa cheni. Arivhurike docket. Yeah. Vanomirira kuti wamunyima chikafu. Womutsikiza fight with the right insult. Why? Even the devil kana chida kufighta life yako anotaimira. Yes. Ani zvaanotsvaga anoita research. Iwe miedzo yakanyorwa mubhaibheri Jesu akaidzwa katatu ukaitarisa miedzo yacho usina understanding haisi miedzo yebreakthrough. Nokuti kana watsanya mazuva anenge 40 pauya munhu anoparidza eating ibreakthrough. Yeah. No, a wedding season. Utaurwa chikafu iwe changopedza kutsanya. Unozona kuti uyatumwa naMwari. Ari kuziva nguva yandiri. Yeah. Good words ne God's words into the difference. Powerful. Yeah. Indi chikuru abereki vangu vangasingandiudze zvandinoda. Vaindiudza zvavanoda kuti ndiite. Zvaipikisana nezvandinoda. Ndakura ndoba ndakudiscover kuti ndokundida kwacho kwavaita. Vaindirovedzera zvavanoda zvandichazoda. Handaigona kuzviona ndiri mudiki. Unozozviona wakura kuti wo ndo zvakandinakira. Wozo uri mudiki unofunga semwana mudiki. Haufunge remangwana unoziva zvemusi iwoyo. But havana experience yekuti mune remangwana rati vakaripinda. There is nothing new under the sun. So achona even message yaunopiwa uri mudiki haisiri yaunofanirwa kuwana wakura. Zvine danger kudzwa chimwe chokwadi at wrong level. Ndakakura ndiudzwa nabereki vangu amai vangu pavakaita mwana mudzaraka yachindiudza kuti mama wako atenga mwana. Ndakutoziva izvezvi takutengawo vedu kuti avatengwe. Pane mazheta aripo. Aika. Unoti dai ndakaudzwa pamakore nezera iro zvaipera mushere. Ndiri mudiki reasoning yangu ndeyekuti vanhu tu vanowirirana ndizoti pane zvavanozoitirana futi. Ndinzwa yarundinzwa. Ungoti kuti ndiyomudhara ndomo ngausiza kuti maneri inenge iri Iraq neIran. Information.
mukoma ndakakura nawo mai guru waiti vakaenda yafunza mukoma yafuta mai guru anondida wasi pese pauya mai guru ndichigara namukoma ndapiwa mari yemaswits saka ndaifunza kuti mai guru akauya nobati pamweni maswits gamba nandisingatumwa unotenga maswits ndaibviswa panzvimbo ndakutoziva izvezvi kuti ndaidzingwa kuti ndaitumwa unograduata understanding nematurity saka tona pashamwari dzako hasi wese ari wekukuda everything. Some they are just your friend, but havana that integrity yekuti ungava trusted with something powerful or something good concerning your life. Yes. Because mfesi wangu ndomota ishamwari yako kwete kuti akura kukura ipart 2 kuwa shamwari yako ipart 1. Yes. Ini ndinawo mwisekuru wangu wandakatodzwa namai vangu, amai vangu vakatonudza kuti mwanangu ava sekuru banana sekuru wako chairo yanzadzi yangu asi sekuru banana vaudzwe pamba vaitobira nyama saka tinana sekuru yedu asingazwe kwatogara vakati muzukuru uri kupinda kuti mutauni imomo havana kuena that integrity yekuziva house number yemuzukuru vozi vanondikuwadza kana vakaba mumusha maamai vangu iwe sekuru vakabira babo wavo vakabira dzimwanzadzi dzavo wesi kumuzukuru saka pausekuru handakuvabvisa ndakavabvisa pakuvapa adresi uri kuti mazuva ano muzukuru tiri mutauni imomo tauni yakakura vanosvika pakuchena musoro vatisunza tiri mutauni imomo havana that integrity yekudzwa everything. Problem yako wakaudza shamwari dzako nokuti shamwari dzako hauna kuvheta pashamwari dzako kuti ari trustworthy kushare this thing. Yes. Sometimes you're downfall iri muvanhu wakashare nawo vasina integrity to keep that secret. Yes. And the worst kunge kuwakadzi pani nyaya yekuti ukatodza shamwari dzako wamuwasikana kana wamuwakadzi unotora wamurume asi amuzoti vakadzi vavari wicked kudaro kuvaudza mumwe mukadzi secret yemba mako kuti ndigere handiendi dhipa ndigere ndiri kupedzerwa vanopedzerwa mawanda kuzvinzwa ma avaudzwa unokusvikotiwa zvakaomasika vakaiwa uchiguta why? Because vamwe vacho havasi weta havana that integrity yekuti trust with that kind of information. Although they are friends. Don't for yako my friends, not enemies. The devil knows that my enemies are ready, we are prepared to fight. But your enemies you all come. Yes. Mugate mreiten nyoka chakaita kuti vagone kurukura nayo vanga vakaipa that room ekupota vachikurukura vese. That's why it's not a surprise. Not number one surprise if ever vamanya kunata kuti vaunzwe nyoka iri kusasa. Vachakaita kuti vatauri vanoti vaimbogara vachitaura vakaiaccommodata mumaconversation saka ndokubva apinda muzvinhu zvavakaaccommodata ikavatauri 4. Murume uyu wakafa ndokubva aenda kunovigwa vachingosvika kumakuva ndokubva vaona hondo iri kuuya vakamukanda kwete kuti vakamuiga vakamukanda. Pamwe pacho vanhu vari kukurwisa nekukukanda something good is about to happen. Inyaya yekungoti hauzivi kumwe kuita kwajehovha. Pamwe pacho hapadi kuti ubatwe mushe pane kuva let down for you to rise up. Come on. Kandika. Hallelujah. Problem is problem kumunhu ari wrong side. Mamwe maproblems ndo breakthrough kuvanhu vari right side. HIV yakauya ikapedza vazhinji. HIV yakatova a source of employment. Kutova necancer ine-NGO inoita nezve-HIV vanoshanda ikoko vanotofamba nemazi 4x4 iwe itadza kufamba nayo mumwe achinyatsofamba nayo edzimwe chete iyoyo tapera nayo vamwe asumuka nayo side lauri ndori nenyaya. Murume uyu akandwa not by choice haazvide ende vanhu havadi kukanda munhu but nyaya yake breakthrough yake inenge yajona. Unofanira kuita vanhu vanombokunyudza kuti uende kwaunofanira kuenda. Ukabatwa zvakanaka muchikepa uende unotombodawo nokunyudza. All things work out together for good those that love the Lord. Kuna kuti formula dzaJehovha dzakasiyana neformula dzevanhu. Problem yangu ndoda kuti zvifambe sezvandinoda yeti pfungwa yaMwari ndeyekuti ifambe sezvinodiwa naMwari nokuti ndozvandichazoda. Come on. Izvezvo ndiri kudemba ticha vakatidzidzisa anga asingarovi kana homwe kukasaita no problem ndotambira mari yangu handinove mwana womunhu handinetse vanhu taimufarira ticha iye arovi uyu ari bo
no vatafoira tsvaka basa pano 5 levels pano 5 levels taenda karohwa komana ndakurohwa nenhamo nhamo irowewe wichenirowewe wadzimai nevana kuchikoro ndaifanira kurohwa ndiri 1 ndokubva ndasiva ndakwadzisa timu yakawanda ndakatadza kuinterpreta kuti uko hakusi kudiwa ndokurohwa kwemhando yepamusoro imwe vanofundzwa kuti irafu ndorudo ndakaenda kunodzurwa zino padentist haana kutanga nekunibvisa akatanga nekundibaya kotsana uneziva zvatafambirira uda andishama ndikufunga injection onzi magamzu faa chigare kuti chadzura vakuru iyi process yausingade inoita kuti udzurike zvakanaka nokuti pakazodzurwa pasina chivero unoteera dentist wakabuda panzi muchidhonzo ende panofiwa so kupiwa chiveve zviri painful but zvinogadzisa kuti udzirike mushi iri vapana ndaiti kana ndada kugeziswa namhomzi ndikangoona vane dombo chataiti chikusho so waisanga nhasi pachakweshwa munhu but ndoprocess kuti pazoreke mafuta vane ruda havaise mafuta pachena panokweshwa munhu so there are times yekuti pamwe zviri kushumirwa usikuzogamuchira hazvisiri izvo but kana zviri zvakatakura chaizvo you need to accept it. Lechai vana vadiki vaka-understand vana chiremba navanhu vakuru unoona kuti vana vadiki mishonga yese yavanopiwa medically inonaka. They mix medication yevana nehani nechocolate. Chocolate hausi mishonga, hani hausi mishonga. Why vachimixa vada kuti unakirwe mukupora because hau respect kupora unorespecta kunakirwa. Come on. Mwana asina appetite vakamupa chingwa anoti kumajerini ukujemu pakurova jemu nemajerini slice iri kupera but pane brief revakaoma musoro vanokiriya jemu nemajerini odzorera slice pakaparidzwa yekunamata Mwari havadi receive your house powerful men of God wakoro receiving ine chekuita neprocess to prepare yourself to be the right candidate chaunoda ichakabereka zvausingatomboda zvachose yangoenda time yekunamatirwa havada kuti vanamatire situation yangu iite mushe pamwe pacho haisi situation yekona tanga yaita mushe nekuti situation ikaita mushe iwe usiri mushe ndiwo unoipoluta hanozvati izive kuti independence harireve kuti rugare rinoreva to be independent kuti hauna nokudzvanyirira chete saka uchinetseko takati independence but hatina kugarika wani english yakakupotsa hazvireve prosperity zvinoreva kuti you no longer have an oppressor you are free to do things for your life saka ukava simbe muindependence unodzvanyiwa nenhamo kwete nemudzvanyiriri after independence panoda work hard hapadi futi hapasi pese panoda futi unoona dzinga nefuti wosara ushandisa futi maoko akabata futi kubata murume ari kutovigwa proper burial haina kuitwa nokuti miracle yake inoda be dumping or let down bible rati when they let down the man mugrave raElisha he came back to life miracle ine process inonzi let down wanyanyudiwa ndosaka life isiri kuchinja bozi wakuda vacho ndorudo kuataka love pachayo iri dangerous ikauya from the wrong person and the wrong reason ndaudza vasikana ka ndikati uzamusikana mukomana ari kugocherwa adazokugocha havataura vanenge vakacalculata kune mabhatiro akakalculata so kuti kuita house girl uchimbhadhara chikuwachira zvinodhura saka anongo kuti I love you wacha mahara hawazi vakomana vanokumira muchiava vaishandisawo nevanhu ava haakudze ndoda kuti ndiwachire haana mari yekupa munhu anowacha anongo kuti I love you unowacha wega uri kuwachira mufesi wangu uchazoona pakuroora arore iwewe wapa uchati nyepa nokuwacha kwese varore iwewe nyika stovu kaunobika kana kutogwina kwanzwa nekugwinwa uchagwinwa moyo komana haona kururama mushemushe
Life ukashaya wisdom unofunga kuti kudiwa sikudiwa. Unofunga kuti kugamuchirwa kwa usiri kugamuchirwa. Vanhu vane zvavo calculator. Ndobva vaisa love pamberi. Then I said it last Thursday. Munhu unofanira kutrust mu life. Munhu akakuti ndokuvenga. Wozi ndianorevesa. Anoti ndokuda. Omwacho anonyepa. But I know that ndakasana ndakakumaka. Iye mutrust. But I know that I love you. Ma1. Vamwe vane zvavari kuda. Yes. Vafane kubasa. Hakuna munhu anoda basa. Munhu esanda mari. Yeah. Ngairega kutambira kamwedzi wapera. Oti kwa mari yangu nzari unoda basa. Unoda imi. Why? Because kutenderera kuti ndiri kuda basa. Uri kuda mari iri mubasa. Kana varume vanoti kumukadzi I love you. Ramba uchidiwa kwa usingapiwa unondiudza. Matete. Nezvauri kuda basa zvitaurike. Zvitaurike. Unogona kuti I miss you, I love you. Uchiziva hako kuti pane zvandiri kuda. But ungangosvika utange kuseruka. I love you, I miss you, I love you, I miss you. Process when the man was let down, yes, he touched the bones of Elisha, yeah, and he came back to life. Yes. Let down, he was already dead. But if there's someone like Christ, yes, don't understand the better, yeah, to be alive, which is that now, never from the water for mine. Sometimes you know not the correct answer you are looking for. You come in the yes. Umakuramba breakthrough funge. Ukasanga nemuna akakuramba after 5 years. Unotenda mwari. Kana ifina mahara. Wamuona kuti do stage yawe waikuara. Saka akati siyana nene kubatsira. Aisha. Ili ndiye kubasa vandakadzingwa. Ina ndakusa pakole ngotaka paritala. Ndakaita naro, ndakashedza wona sikomiti ndaita naro, muruva vatazvita ntada. Izvi zvisopo, ndikunyera life yangu, kunyaya kuti kune kwandakadzingwa. Ndodai vakandibata mushika indiripo. Ende mama ndakafuna ndichivaona last week, ma1. Iko kubasa ikoko. Kushandira sadza nerenti chete. Zvandakasiya vari ndizvozvo, ini ndakadzingwa, ndava mukuru wavo. Unosvika paunonyemwerera kuti kudzingana. Problem yako ni katika mushi. Wanda yala mfumo yako nikaona mnanudi kabusha, anipata kabusha. You know this platform FSC teaching. Haina kuya easy. Pakaita resistance machichi mataifa alika. Unapenda Bible school, atikuberenge amunacho unoziwa. Kuti na meetike, ndo batakireta in 2006. From this pulpit, I've been all over the world. Eva kandi kamuchira kuchechi, kamudaende kunoto live. London waipenda tu. Eva kashuwa kurumwana wedu enda pari tukupe branch kana kudogoshawo. Adari mawana. Wakaramba iva vakanzwa Mwari, vanonzwa Mwari. Kundirambira zvandiri kuda, nokuti handizivi zvandiri nyanyoda. Sometimes no nobody breakthrough yako, but wakaona wananoka wako mutita vachiti yes. Resistance pachayo, pawakaona hondo ichiuya, hama dzangu hondo ikauya inouya kuzouraya. Uyu ndiye murume wani anogona kupa testimony muchurch, kuti ndinotenda Mwari nekuda kwehondo, nokuti payakauya ndakamuka. Ane testimony iri unique. Haana kugamuchirika. Kuvigwa zviripropa zvakaitwa vamwe zvokuisirwa maruva. Maruva ari kugadzikwa pagora kuipropa burial but apamuke munhu nokuti nderako. But ukaiswa kune mapfupa yaElisha kerereka ndimbochienda dhipa mishana. Uchaona kuti kune rimwe guva remumwe murume akaripinda. But aripinda aipindira nyaya dzako kwete dzangu. Nokuti murume wandiri kuparidza ndiJesu. Wakuti ukamira paolevo yako pakungwara kwako unofa wakadaro. Ukapinda munyasha dzake anoita zvishamiso. Hama dzangu dai kuri kugona kwangu handisina ndaisvika kwandaisvika. But ndakapinda munyasha dzake ndikati Mwari ndiri pano. Ndapinda munyasha inzwa murume paakakandwa muguva chese chapinda muguva chine saying one, rest in peace.
But kana riri kwa Jesu rising power panosumuka munhu. Anabiswa mkuwa rake kuna account yakavhurwa ndichipariza kudai so ine chekuita nekusumuka kwako. Account inonzi Kristu Jesu. Ukapinda mahari ukaiswa mahari uri dofo kudaro apa sumuke dofo panosumuka shashi yekuti vanhu vanovhunduka. I was telling you patinoita meeting nawo mwangu ndakafunda nawo vane mubvunzo hwande kuti asi wakazonyorera English ungosina English tikona zvikiitika muupenyu hwako uyu asi wakazonyora ndikati ndakunyora rakanyorwa iri hanzi anosumudza marombe kubva muguruwa iri ndora ndakutendora ndakapinda mariri. Mwari chavakanakira vakaita mind especially Africans kuti zvakafa munozvida zvemudzimu zvekuti nyaya ine munhu pasi pakachekereshwa munhu. Saka Mwari akati Jesu enda unofa unada zvinofaifa so zvine ropa so ti ndopa rinonzwa kuti zviri serious. Che kwaJesu kwacho kwakafiwa kudhara hudi kwa Satani kunonzi uraya mwana wako. Kuno kumwari akati wangu uchifa ti muripone iwe che kwa Satani uda uraya mwana wako. Ayo imbocalculate ka kana uchida zvinofa zvinoropa mukati randikuparidza ndoropa raKristu ka se uchida zvikuraya wako mwana baba kuti usumuke so panoda ropa ndora ndikuparidza rine ropa rakaenda pamuchinji kwayo. Kuno it's an open door for your favor nokuti kuuraya kwacho iwe unotochika nekuraya huku pasati kwacho ngakukwanise kunourayiwa vanhu iwe huku haukwanisi hausumuke. Kuno kuopen kune nyasha dzakaerera pamuchinjiko ndoko unofanirwa kutrasta nokuti ukakandwa muolevo yako muintelligence dzako maconnections ako unoitwa proper penyo. Tine vanhu vane upenyu hunonyadzisa kupisa tsitsi nekurwadza yeti vari connected nevanhu vekuti akakudza unofanira ari kunyepa. Ndina colleagues vangu vari paCanada apa tete vari kuUK iwe uri kupi uchiitei unonzwa maconnections nekuzivana so akapinda murudzi rwake haana kupinda muna Kristu. Guwa rako ukariiswa unovigwa zveshuwa ukamira musimba rako kuna vanhu vane simba kukudarika ukamira mukungwara kwako kuna vanhu vakangwara kukudarika ukamira kumaconnections waunotrasta wacho ari kutodzingwa futi mupati. Apa ndakuudza iwe saka bona kuti pakafa imwe hama yeoverseas machemera anoita vanhu vangona tokuudza kuti havasi kuchema hama yafa vari kuchema kuti newe watofawo. But wao upenyu hwanga wakavigwa mune chafa ichi saka mucheme afa kutozvichema kuti zvavharana. Why ndopapa makaresta bandiri kuti you must rest in him and that is Jesus. Amen. Vakuri iri nhau yehama vanhu vane hama but kune hama iri closer than any hama anonzi Kristu nokuti ine hama dzinomita newe. Iyo munhu anosvika pakusungwa kuti haasi kuchengeta mwana wake maintenance yekuchengeta mwana wake kuzoti iwe muzukuru wacho tapane munhu aniswa chini kuti achengete chaakabereka tonzi akavharirwa haasi kuchengeta mwana wake kwete wegovernment wake iwoti ndisekuru wangu achandionawo vari kutosungirwa wavo. Munhu unomuziva here ukaona bhaibheri rako nyoronzi varume dai vakadzi venyu unosotoda wake wakanopishira mari chawana basa naye akati mweya waAdhamu idya miti yese isiya uyu asati apedza yakatenderwa akurowo usati wakarora wacho asati watombopedzerana naye watore small house mweya waAdhamu rovai kwamakabhadhara makunochadyiwa futi panzava zviri official pakatoitwa marora squad ikauya nesquad yacho iri kutovhunduka small house kuchatogadzirwa nonga small house squad kuenda nayo ikoko futi. Uyu murume the letting down ndoyanga yakatrigger miracle. Kare zvinhu zvakanaka kuti zvinhu zvakanaka kare ndokona kusaramba but vamwe hazvina kuvanakira kare kwacho because vakakupa mafoto unogona kugutsikana akarova tenda futi neT-shirt neskipa akadai zvokuti saka zvakatonaka ipapa achienda kuchikoro 30 days netsoka iwe uchitopinda mutaxi muInDrive mukombi wonzi mabereko wanguva yakaipa. Do I chose to differ? Haisi nguva inoipa kana nguva inonaka but munhu ndiye anonaka chero nguva yaari.
Iwa kukutira tisi wafaka mbili kwa nguwa yakaipa. Hawana kupetza kuruhura madhara tisi takuti wapetizira. Munguwa yakanaka imama hawana kupetza. Vakuti kuwa tisi. Mukunaka kwazvo kare. Vakomana mazwana vasi kuroora. That's not true. It's half truth maybe. I can put it this way. Kurata vasi kuroora iwewe. Chokwadi unochida ere. Mabasa ari kunetsa it's half truth. Ndakaverenga Sunday mail kwaidiwa engineer kuharleti tushayengo chiredzi. Taura uchiti mabasa etype yangu anonetsa. Indokuudziridza ka. Ndokukuwadza kwako nezvekutamba chenje. Ndobva toti akusukuparidza kumanga. Irafu kai. Pamwe pacho unotoda rafu. Rafu chai. Chiremba ukaenda uchirwara wakatakura usiri kunzwa mushi. Anogona kuti mupe majekiseni 4. Iye aitotadza kufamba so. Tikanyatsomupa anorikavha. So murume is 2 Kings 13 verse 20. Zvanzi akakandwa guwa Elisha haana kuvigwa. They let down the man. Ndikangona usina ma enemies. Ndotoziva kuti machances ako ekusumuka they are lesser because you are not doing any impact. Kumwe kusavengwa isaini yekuti hauvengeke hapana dire. There is no need. So chona ndikuroyiwa chaiko hauroyiwe. Ukatoroyiwa ndarika stage yauri iwe haucharoyiwa. Zvauri story right. Murayangu zvari kutambisa mushonga ndoda vanhu vari kutanhara. Oro yadu kuisa mushonga. Kana funga kwako kwana kutomuka usiku kuma 2 uye uzoroya wewe iri nyaya yei funga kwako. Vachiwestri mishonga. Make an impact. Come on. Yes, make an impact. When the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Kune ma standard anosumudzwa nokuti my enemies are kuya, but my enemies are angui. Kungovengwa zvako, kungoti wavengwa. There must be a reason for that. So murume yakakandwa, he came back to life. Haana kuvigwa. They let the man down. He touched the bones of Elisha. And he came back to life. Because the breakthrough yake ineka word cannot when he was let down. Dati vamucha vasumuka mulai pakubatsirwa kudadirwa ndoko kavapa shungu. Yes. Itawa nokuti hauna kuunenda zvino create shungu mauri. Teacher wangu grade 4 akauya kuchikoro paParis Day akati tsana wadai makatenga mbudzi. Dzinobereka pane zviri kuitika. Maurunzwa shungu zokuti amana kutanga medzi ndikava ndatonzi mbudzi iri beta. Ndizwa zvinhu zvausingagone ichokwadi kuti hauchigone but tsvaga zvaunogona. Do you know une zvaunogona kungoti hauna kuzvichanela kupositive side ringachinje life. I'll give an example. Uchikoro ndandisingagone kwakambobatwa tsamba mubhuku rangu. Ticha vakatobvunza bondakanonisa zita pasi zvedu zvemabhebhi zvekudara zvetsamba izvi. Zvatsamba ndaona mubhuku raTremont ndeani vanoziva kuti kwandidi bhuku rake ndeyake. Ticha akandirambira kuti English irimo akana. Ticha haana kuzova kuti chelavu chirungu ndokwatura. Chekupasa ndochinomedza but chemujolo chekupasa. Anopfimbwa munhu asekuru. Saka mananga matete. Saka ngwarirawo zvinhu zvisina mibasa rese. Ukawanirwa nyasha unozvichanela kune zvinoita basa. Asa journalism kurisecha nyaya. Journalism nemakuwa zvakafanana. Makuwa kungoita zvisingabhadhari chete. Ndomatsvaga dzinoitwa nyaya makuwa unoita. Ndo inonzi journalism. Utone chipo. Fight chayokurwa kwaunoita nevanhu. Kutone talent inonzi boxing. Iwe yako haisi boxing. Ibros indeyo. Because hauna kuregister chete. But marero unoita zvinobhadhara. But ukarova munhu ndokubhadhara fines. Inyaya kuti kwauri kurovera. Chine mari zvefight zvaunoita izvi. Unoda proper training, guidance knowledge. Wozviregister woenda kunonzi kuboxing. Because kuboxing fight yavanoita ndokuita iwewe. Your problem ungori wamukadzi. Saka zvako zvosungisa zvibhadhara.
But it's saying you are already gifted. But I will not right understanding to improve your gift. I'm sure my brothers they are ready now. We can raise our hands in the matter. Father, we thank you for such a time. Majitale utara kumpenye wedu nyasha nerdo wenyu zuduro mumpenye wedu favor ino pakwa muri. Baba shokolenyu that when they let the men down, it came back to life. Ndikuna bata baba vakarasiswa vakalengwa vasina kugamuchirwa imimi ari mune nyasha neanya neupenyu hwavo mukurasiswa kwavo shokolenyu pari not when the enemy comes like a flood ndiri declare a standard to be raised mubasa rake mubusiness rake muutano hwake nezvese zvaanoita Mwari ngaasimudzwe munyasha muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you.